Panguva ine oine mudhaniwe oya achinyorerwa tsamba onyorerwa mashoko nevagari venyika yeZimbabwe achinzi oine mudhaniwe usatya zvako kunyange zvenyu muchiita dirty work kana dzekuataka macitizens and the likes kana kunyangarisa majenerali. Hapana kana munhu anomboda musoro wako, hapana munhu anomboda kukuasasineta after oine mudhaniwe aonekwa kunzi aiwa nguva dzose anenge akapfeka bulletproof vest pamwe chete aiwa ane pfuti dzanenge achifamba nadzo. Musanapera mashoko buda nyogwa panguva ine. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Usaya Viringi amuranyura achiti Dear Oil Mudhaniwe, I just want to let you know that no one wants your head. Zimbabweans are not a violent people. You can be free to take off the bulletproof vest and leave your gun in the locker at home. Our culture doesn't allow us to kill each other. Ndomashoko anyorerwa Oine Mudhaniwe achinzi aiwa muda kana iri bulletproof vest aiwa unenge wakapfeka yoratidza kuti unenge wakabuda wakaita kusimba simba aiwa you may remove it just because culture yedu vagari venyika yeZimbabwe inototendera kuti hatifaniri kutombourayana and hatisimbori violent and hatisimbori vanhu vanoshora zvakashata kune vanhu even vanototitambudza. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kudirectwa kuna Mudhaniwe after this picture ramuri kuona rasikuita pasocial media vanashaya kuti chii chirimo mukati umo aiwa chakadhinda kunze and his appearance anyatsoratidza kuti pane zviri paari zvaakapfeka zvakamudzivirira. Pinai comment section medu mutsudza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa musawana subscribe or like, chit on the bell icon.